So there's this story kutrenda ya Prophet Magaya, and I see a lot of people, they are saying what they are saying. I don't think we should celebrating over someone's downfall, because it's a bad habit. It's really bad habit. Atifaniri kudaro semaZimbabweans. We should stand with our men of God tovanamatira. It's either ichokwadi kana kuti inhema, but we should pray for our men of God. Tinofana kubatana nerudo tonamatira vanhu vaMwari vedu kuti dai Mwari vavabetsera, because after all munhu wenyama, tese tiri vanhu venyama. Prophet Magaya munhu wenyama, anotokanganisawo. So isusu semaZimbabweans sobva taona sokuti vafundisi havatadzi, vanhu vari clean, vari holy thou. Aiwa, ngatisadaro. Munhu akangofanana newe anototadzawo, tinotadza tese. So guys, let's pray for Prophet Magaya kuti dai Mwari avabetsera on this situation. Ingava yechokwadi, ingava yenhema, but let's just pray for him. Mwana weZimbabwe, and we loved him. Nemabasa esa akaita, we don't see zvese zvavakatiita semaZimbabweans, but tinongofarira kudona kwavo chete. Ngatisadaro.